nhau yema-third term ambitions yatoratidza kuti iri kutonetsa, ine vanhu vakawanda vaida kupinda. As we can see kuti now idi Mnangagwa is now taking advantage yekuti Chiwenga akwanisa kunota kuti Chris Mutsvangwa he might want kuda kumudonedza kuti agopindawo pachigaro pake akwanisa kuatena ma-third term ambitions. But muri Zimbabwe pane nhau yapinda panapa. Before we go any further, don't forget to subscribe, like and turn on the bell icon. Nopana pari kunzi, my prediction is that Ndini will resign soon or be resigned and leave the country for Switzerland. John Mushevan would try to maintain the Makome status but will succumb to the Z and his own party ZANU-PF. Sapana wananobva wapindura post yake vachiti, remind me a lot of Professor John Makumbe, always giving wrong predictions. You're now done with Chiwenga prophecies. I'm not done with Chiwenga. Ndima ichigere kupera. Mnangagwa is playing divide and rule on Chris and Chiwenga. The problem that Chiwenga did was trying to stop Chris in a bid to stop him from advancing his ambitions. Now ED is using this to push a wedge between them. Miremone ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa idi Mnangagwa akutoteka advantage yekuti Chiwenga akakwanisa kuspota kuti aiwa mamoves akurohwana Chris Mutsvangwa anogona kungomudonedza akatoatena maambitions awo. Saka muri Zimbabwe ndo mashoko ari kubuda aiwa vari kuona kuti kumusoro uko kunenge kuri kupisa, kunenge kutranspire zvinhu zvakawandisa. Muri Zimbabwe, tell us what you think in the comment section medu mutidze mafungiro enyu. Musangano subscribe, like channel, turn on the bell icon. Tomboshana mabhiza nokupa vanhu vazive news live.